Makadii muri yeZimbabwe? Sekuziva kwenyu zita ndetwa tatenda, madzibaba tatenda. Nhasiwo ndaya nenyaya yakadai. Dai ndakafanira noona Zakeyo, dai akakwirawo muti kuti aonewo Jesu. So ndauya nenhau yangu iyi kuti mundiwani kuona dai muchinondisapotawo panhau yangu iyi. Hanzi mwana asingachemi anofira mubereko. Dai mbudzi kuzvarira pavanhu kunze tandiroimbwa. So tsamba yangu yakananganawo namadzibaba seokiniwo. Ndaikumbirawo ngorovhani yekufambisa. Dai ndikamari kwekutangawo bhizinesi. Nenyaya yekuti hanzi mwana asingachemi anofira mubereko. Ndoziva hayo kuti mhinduro yaMwari inononoka. So ndinokumbirawo chifambiso dai ndirege kusekwawo nevanhu. Ndaikumbirawo sapoti seya munopawo vaimbi, dai nevemadhirama. Dai ndakumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti mugoonawo dai muchinotegawo dai madzibaba seokiniwo vagoonawo dai vachinoonawo dai meseji yangu iyi yandiri kunokumbirawo nemhuri yeZimbabwe. Alright. Madzibaba tatenda imimi pamakauya maiita seunge muda kupa chipo. Mazofungei harisanga rangogara riri plan renyu here kuti maida kungozokumbira seokiniwo motikari nemari? Plani yangu yekupa seokiniwo ndakaona zvakakodzera kuti ndivatambidze sezvo panga pasina mumwe aivarangarira. So ndakaona zvakakodzera ndivatambidzewo. So nyaya yanga yapo kunesu maZimbabwean kuti vandisapotewo kuti ndigone kubudirirawo in terms nemabasa emaoko semasapotero wavanoitawo vevaimbi dai nemadramers. Alright. Pamaipa seokiniwo maidawo kumaketa basa renyu kuti vanhu vobva vaziva kuti ayo munoita zvefurniture. Ndaidawo kumaketawo basa rangu kuti vanhu vazive kuti kune vamwe vanogarawo kumarural areas vane chipo dai chinowanikwawo dai kunze kwenyika, vane chipo chinowanikwa dai kunze kwenyika asi havana zvikwanisiro. Ndosaka ndakawanikwa dai chinopa dai madzibaba seokiniwo. Alright, saka chipo chenyu chakatambirwa here cheso? Aiwa, chipo changu chakatambirwa, nanhasi ndiri kufara. Alright, makanzwa sei pavakagamuchira chipo chenyu? Aiwa, ndiri kufara. Naizvozvo ndaikumbirawo kuti vachirigiro vagondibatsirawo dai nengorovhani dai nemari yekutangawo bhizinesi sezvo vanhu vaakundiseka kuti wakadiridza dai pabva kunaya. Makadiridza pabva kunaya? Ndokutaura kwavanoita vanhu mumastreet. Kuti iwo wakati mvura yapera kunaya ndokutanga kutora mabhaketsi uchinodiridza? Ichokwadi, ndokutaura kwavanoita vanhu dai vachindiseka pamusoro pangu. Saka ndinoti mwana asingachemi anofira mubereko. Madzibaba seokiniwo ndikomborereiwo dai nengorovhaniwo. Dai vanhu vaindiseka vagoonawo chiedza sezvo tichifamba netsitsi nerunyararo. Ko muri kuregera kungozviitira kuchechi? Handimopinda mese chechi? Inini tinopinda tose chechi, ivo vanopindura marondera, inini ndinopindura kuchirufamu. So mari yetransport yekuti ndipone ndichiendako ndo inoshayika. Alright. Meno pamwe chichemo chenyu but hamunyare kusekwa here nevanhu nezvamune muchiita? Handinyare kusekwa nekuti ndinoinspaiwa namadzibaba seokiniwo nekuti vanotukwa zuva nezuva. Saka ndinoinspaiwa nawo. Kutukwa kwavanoitwa zuva nezuva kwakangofananawo nekwangu kwandinoitwa zuva nezuva. Tinodzidziswa tsitsi nerudo nerunyararo, saka tinonyarara patinotukwa toradidza mabasa edu. Asi madzibaba tatenda makakwana chaizvo here? Ndangondinatsobvunza madzibaba bhosi. Manyanya imi. Hongu kwana ndakatofananawo nevamwe vana vari muno muZimbabwewo vanotodawo sapoti kuburikidzawo dai nemabasa emaoko atinobata. Mafanizvo. Alright, hamusi kuti pawo kanziyo ketsitsingoni nerunyararo here nhasi? Nhasi handisi kukwanisa kuimba. Dai vanodawo kunzwa mavhesi aiwa ndinoti vashanyire masowa anenge ari pedyo nawo. Alright, zvakanaka madzibaba. Aiwa, tinotenda.